akarara nemukadzi wangu ende akanga achitoratidza kuti munhu akanga asina kana kutombodzivirira kana kutopfeka kana protect. Ndakatombofunga nechepaya kuti kasafi une kondomu hanzi kutya. But ane makore 43 ekubereka. Mhosva yakandiita ndikwanise kunge ndiri panapa nhasi mhosva yemukadzi wangu ndakamubata nechikombo. Munhu wandakatora achiri mhandara chaiyo pasina kana chipomewa chiripo kuti munhu akanga aziva murume. Ndakatanga kugara naye kwenguva yakakura. Angane makore mangani one makore mangani? Iye akanga ne makore pandakamutora ini ndandine 23 years. Iye ane 22. Alright, okay. Saka chichakaitika chitaura. Iye ndinaye ndichigara naye ini ndandiri munhu akanga ari driver wemarori. Ndaidriver wemagonyeti. Alright. Ndaidriver nchinda kwakasiyana siyana wokunze kwenyika. But iye ndichimusiya neshamwari dzangu dzandaimboya nadzo kumba wezve achidzionawo hazvina hapana zvandaimbofungira kana kuti pane zvimwe zviripo. But imwe shamwari yangu yakazonzvengawo nerutivi nobva yakutanga kufambidzana nani nemukadzi wangu. Izvo zvino ndo zvakatanga kufambawo ndakuudzwawo nefamily yangu ichinditaurira kuti maitiro awo kuita Liberty asi musoro urungodyiwa apa uchingodyiwa. Ndikati mune muchireva aidaro ndiyani? Ndivana sisi vangu aidaro. But ndakatozozviona zveshuwa ndegawo zuva iroro pandakazotanga kuzivawo zveshuwa ndatovaona asi yakakwanisa kutiza kubva panzvimbo iyoyo. Wakava uri kumhanya Liberty nyatsotaura toda kunyatsoona firimu racho rese wakavaona kupi chichinyatsotaura ndakabva ndabva ndibva ndazoenda kakati bva ndazovaona unyatsotaura nyaya yacho yese? Ndakazobva inini ndobva ndaenda kunove ndiko kunonzi kugokwe kwane Mbudziya. Ndo kwawaigara? Gokwe kwane Mbudziya ndo kwandaigara panguva idzodzo. Saka ndabva ndichienda kwane Mbudziya ndakabva ndanosvika ndichisvika ndakabva ndanoona dho rakashama rakavhuriwa, window rakavhuriwa pamba paya. Ndikashamisika kuti nemhaka yei maitsakani vatora nguva yakadai so vakavhura window. Nguva idzi wakanga pari pakati peusiku nguva kuma past 12. Ndakanosvika zveshuwa ndichinosvika paya ndakanotarisa kudai so ndikaona koasi Jabu here uyu driver muwandoshanda naye akarara nemukadzi wangu ende akanga achitoratidza kuti munhu akanga asina kana kutombodzivirira kana kutopfeka kana protect. Ndichitoona zvese ndakatombofunga nechepaya kuti kasafi une kondomu hanzi kutya. Izvo zvakanditoresa nguva nekuzvifunga. Wakatarisa? Ndakatarisa. Ndakatora nguva ndiri paya ndo pandakatozonodaidza pari zvino ndichimuti alright apa uri pawindo vanhu vari mumba havasi kuona kuti paita munhu akatarisa? Havasi kutombozoona kuti paita munhu akatarisa. Ndakabva ndanoti ndo pakati pengeno nepawindo paya maitsakani machinondiona vakabva vanobvunza zvikanzi Liberty auya nhasi hapaperi zvakanaka pano. Jabu akabva dini? Jabu akazama kuda kubuda nobva anobuda pandakanotendera nchinda nekudhoo akabva anorova window sezvo pasina mabhagila basi. Jabu akabuda nobva atoenda. Ini pandakanzwa window richirokwa ndakanotendererawo nchidzoka futi kubva kuya kwandaida kuenda kudhoo ndichinomira pawindo paya maitsakani pawakada unobuda ndandine banga randandinaro rerudzi rwoka. Jabu anga akwanisa kupfeka hembe? Akatongobuda asina kana mbacha. Asina kupfeka? Abuda asina kupfeka. Right. Ndobva nebanga randandinaro ndakabva ndanojambira ndichinopinda nepawindo. Iye akambozama kutiza ndakabva ndanomurova 4 rounds pachest pake nobva anodonha pasi. Akati chi? Akangoti baba watsakani mandura. Ndikati zvivi zvako ndozvawafira. But before usati wambaya akamboti sorry here pane zvaakambokwanisa kutaura? Aingochema chete hapana chimwe chakakwanisa kutaura. Asingati sorry? Haana kana mbobvira ati sorry. Mamusina vana mese? Ndandine vana naye 4 matwins. Mukomana nemusikana. Vana vari kupa? Apa vana vamwe wacho vakanga varipo vamwe vakanga vari kuchikoro. Vakura zvakadini? Vakura vamwe ndeva 98 vamwe ndeva 2003. Vavaripo vakamuka? Vanga varipo kumuka nechiitiko ichi nekuti pandakambabaya nebanga ndopa vakanyarira hapana kuzombonzuka mhere. Vana vanga vakatovata asi ndakatozoenda kwavari ndichitomumutsa ndichitoti tsakani uya kuno mai vako ndavauraya. Anga nemakore mangani?
akanga ave ne16 years. Makatonomutsa mukomana musikana? Mukomana. Mukati uyaona mai vako ndavauraya? Ndavauraya. Zvikanzi chiko chamaurayira mama, ndikati mama wako ndavaurayira kuti ndavabata vane chikomba. Vane chikomba? Zvikanzi zveshuwa ndikati hongu. Mukomana uya zvikanzi zvechokwadi Jabu anga achitombori panapa. Ende anotoswera achitori pano, but tasingaziviwo zveshuwa kuti ndozvavanoita sei zvavari kuita namama. Usiku? Usiku. Saka wakabva wadini? Ndakabva ndangonobuda inini. Ndobva ndataurira mwana kuti ndiri kudzoka pari zvino ndinochinja. Ndaunozivisa vabereki vanhu vamai vako kuti ndozvandaita. Apa akanga yatove nhambo yekuti ndikwanise kuita sei ndakutotisa mhosva. Right, wakabva waita sei? Ndakabva ndobva ndaenda kunonzi kumujeli kubhinga. Ndakanosvika ikoko ndobva ndatanga kutotsemurawo hove nevanhu vaiuya nemafishbonga. Ukatonogareko? Ndikatonogarawo zvinokwana kuita 1 year 6 months ndiri ikoko. Asi pakatozoitika mukomana akazosvikawo kumaraini kweduwo kunove ndiko kwekoko achinosvika kumujeli kuya kuya. Pandakangomuona ndakabva ndatoziva kuti mahwani atotanga. Alright. Pauri uko kwawakuita zvehove, uri kuziva here kuti kumba zvakamira sei? Wangone any communication? Communication yekumba ndaive ndinayo, ndaiibatawo nevamwe vanhu vaimbouyawo. Plus zisanganisirawo hama dzangu dzaitombofonera. Vaikuudza kuti zvakamira sei? Zvakamirawo sei. Akabva azovigwa? Mukadzi akasara anobva avigiwa, but kutovigwa kwese kwakatoitiwa ndandisipo. Asi maitoudzwa? Ndaitoudziwawo. Uyezve ndaitobvunziwa kuti pane zvinhu here zviri kutomboitika kwauri kana kuti uri kurasawo njere here ikoko. Ndikavaudza kuti kwangu kunongu zvinhu zvese zviri bho, ende ukutosvikawo pari nhasi ende zvinhu zviri bho. Ndakatoona kuti Mwari chaiye chaiye pamwe ndiye akanga aitawo nzira yakafanana naye yokuti zvigodarika zvakadaro. Saka wakazobatwa sei? Mabatiwa ndakaita musi wandakabva kumujele kunove ndiko kubhenga ndinopinda mubhazi. Ndapinda mubhazi makanga mune maCID aivepo akanga achiziva inini, uyezve vamwe vacho ndakatoita navo. Asi vavatoya kuzokutsvaka? Vakanga vasina kuuya kuzonditsvaka. Vaitongofambawo sevanhu vaingozvifambirawo. Asi vari vanhu vari kungozvifambirawo panguva idzi ndopavakanditi ndakatozoti ndichitonondipepo. Ndopandakazonzwa zvichinzi bhazi ngaritene ripinde nemupolisi. Bhazi richipindawo mupolisi vakabva vatonosvika pandiri vanobva vatondiaprocha vakati wasungwa asi iwo ndiwe Liberty Kwirira. Ndikati hongu ndini. Ndiwe wakauraya mukadzi? Ndikati hongu ndini. Handina kana chandakavarambira, hapana chavakandiita kana kundirova kana kundishungurudzawo zvepero. Mva matoburuka? Ndobva tatoburuka ndobva tatonosara isusu tiri pagokwe center papolisi. Okay. Kubva wasungwa bva waenda kukoti? Ndobva ndaenda kukoti nini ndobva ndatongiwa. Wakapuwa makore mangani? Ndakapuwa 20 years ndobva ndabvisiwa 10. Ndobva ndasendekewa parutivi. Sabva wasara ne10? Ndobva ndasara ne10. Okay. Pawakazosungwa hama dzakauya here kukoti? Hama dzangu pandakasungwa akangouya chete ndisisi vangu. Ndo vakauya, vamwe vese havana kunguuya. Vabereki vakoma vaningi nanzvadzi? Vanganga varipo kusanganisirawo nenanatsano nevamwe hama dzemudzimai dzaivepo. But vaingotaurawo kuti chokwadi zvakaita maitsakani zvakatotirwadza. Sezvo uriwe munhu akaita kubvisa mari chewo, munhu akaita kukumbirwa, ndiye munhu angadaro. Wakanyatsorora? Ndakanyatsorora ndikabvisa mari yangu ndikatosarawo ndiri pazero inini. Ndakutotanga new life maererano nekuwesta mari kwandandaita. Sikana kuvana? Vana varipo. Vari kuchengetwa nani? Vari kuchigona? Vana vangu vari kuchengetwa nasisi vangu. Umwe womukomana womunhu anotoshandawo, anotori pa3 brigade musoja ipapo. Vanomboya kuzokuonai? Pari zvino ave nenguva asingauyi hake kuzondiona. Mune hama here dziri kukuonai? Pari zvino kubva pandakabva kuBurwaya handina kana hama iri kuyazondiona pano. Vari kuziva here kuti makuharare Central Prison? Ndakambozama kufonawo veriyabho vakatiti ningikiri mafoni ari kunetsa. Ningikiri yako yaita sei yadavirwa, but kudavirwa kwacho nemawiro avaimboita ukame nekusauya kwavari kuita pano ndiri kuona kunge pasina reply yakanyatsosara yakajeka chaiyo. Kunani? Kuna sisi? Kunewo vacho vekurehab kuti vakafona here kana kuti vana havangamboregi kuuya. Munhu aiuya kuzondiona ukame apa ndave kuno kuya achigara kuHarare. Alright, okay. Saka munhu ari muno muHarare wamuda kuti azokuonai anonzana? Anonziwo Betty Kwirirai. Ndiye mwana wenyu? Muning'ina wangu. Womuning'ina wenyu. Okay, message muda kuti chikwa? Ndoda kuti ave uzondionawo pano paHarare Central.
Anditi ka. Tichimbokurukurawo panapa paholiday. Alright. And then ko pazvikwanisiro zvinhu zvamungada kubatsirwa nazvo. Ndongodawo zvesewo zvakasanganisira kuitawo madora, mafuta ekuzora, sipo, tauro. Apa unaenda kapfeka mapatapata ezvinoti akuenda kwakuita sei? Kwakutonhora. Saka zvinhu zvakatomawo nehembewo kana maworksuit yeyelo ouyaonawo kunoko. Alright. Ko message muda kuti chikuvana venyu? Vana vangu ndinongoti Mwari ngadai vaitawo nyasha vararama mune zvakanaka kusvikira ndauya achivachengetedza. Okay. Pama muchitaura pane zvandapika. Mati mimi pamakavhunzwa nevanhu kuti uri right hauna kana zvinokukanganisa kuti hai nditi uri right ende mukati even izvezvi ndiri right. Amunzwe kuti hapana pamunombozvishora here kuti asi paya dei ndakazvidzora. Amuna muchine hasha here muchakatsamwa here? Haiwa kutsamwa moyo handisina kutsamwa. Wamusisini. Nekuti munhu angatori makore akatsamwa. Handiti ka. Muda kuti chii kuna Jabu? Ini ndinongoti kuna Jabu dei Mwari angoramba wachimuraramisawo mune zvakanaka. Chete.